Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy 10 akarohwa kuti anga chafa akabiswa pa live on stage nemafanzi ku Miss Nasty event kumaTevelland nemafanzi achiti sei uchituka vanhu because munongoziva mega Holy 10 anoswera achituka Wenky Decent Flow na Alec Macheso. Saka naida kuti muzvionere mega zvakaitika, akanyadziswa mukomana mujaya. I'm sure mazvionera mega vazukuru vapeyana ndavari kudedza kuti akatuka baba vake vachireva vangidhinga angokumbira ruregerero. Mumwe munauya akati ndo zvinoitwa kuZimbabwe chete izvi nekuda kweurombo kuvenga munhu asingarare kumba kwake. Mumwe munhu akati ZANU-PF yapedza maartist akawandisa muZimbabwe. Munongoziva mega zvekuita ZANU-PF. Mumwe munhu akati paano disrespecta vamwe hamuzvioni, he is testing his own medicine. Mumwe munhu akati German should just swallow the pride and publicly apologize because this is now getting out of hand. Mumwe munhu akati pamwe aingoti hoyo zvisina musoro vakaona kuti chikupedza time better chidzike. Mumwe munhu akauya akati akatuka baba vake ngati sorry daddy. Mumwe munhu akati he will never bounce back, ndo maperero ake musakangana zvakaita secolors. Mumwe munhu akati ZANU-PF inopedza maartist. Mumwe munhu akati ngangoti sorry kuna Wenky D and mafanzi zvinhu zvinotanga kufamba mushe zvakanyatsonaka. Mumwe munhu akati Holy 10 akatuka mudzimu zvino mudzimu wadambura mbereko gafa igafa. Mumwe munhu akati he must withdraw his words, zvinhu zvomufambira gumi kusvikira zvinhu zvake kusvikira zvake zvafamba zvakanaka. Musakangana takambotukana Alec Macheso. Mumwe munhu akati ane dzungu ngabve. Mumwe munhu akati he wanted to disturb Saint Flow. Mumwe munhu akati kanumama chete. Mumwe munhu akati despite zvinoitwa neZANU-PF ichimushandisa asanogona. So handizivi kuti kudi vamwe vanhu vari kuti aida kudisturba Saint Flow ndosekera vanhu vakamutuka vakamuburutsa pastage. Thank you so much. Don't forget to subscribe.